ndabva ndapindira matop chata apindira ndapindira semunhu achangopinda mudanzi uya nenyuwani kumafanzi alumini achibikira kumzanzi kuti ndabvanundo pamwari vamapashanzi rangu rengoma ndiachiresi mangoma nanstopunoresi atidi vanokopa endipesi uya kumatop chata unzi zvinetesi rengoma ndiachiresi mangoma nanstopunoresi atidi vanokopa endipesi uya kumatop chata unze zvinetesi handizonda inini ndiripiti sigabhiva tingoma rava pahiti osgala vari isa paripiti tekeni ndiye agadzira iri zibhiti esi basa ita uri pedze sechirwere renga ndishungurudze mafazi ati huya ukurumidze unobva chipo regai ndikurumbidze rangu rengoma ndiachiresi mangoma nanstopunoresi atidi vanokopa endipesi uya kumatop chata unze zvinetesi rengoma ndiachiresi mangoma nanstopunoresi atidi vanokopa endipesi uya kumatop chata unze zvinetesi ndandanda ndasvika vanokakama palundi ndakosha kupfuura ndarama saiza resi mubayiro ndewe mambama zvimiedzo votanga kundiedza ungezama handizvifonere handiziseofishi pamangoma ndakatanga ndiri kukireshi klizana vachaudzana kupinda paridhimu ndoribata sekamwana ngoma ndiachiresi hangoma nanstopunoresi atidi vanokopa endipesi uya kumatop chata unze zvinetesi rengoma ndiachiresi mangoma nanstopunoresi atidi vanokopa endipesi uya kumatop chata unze zvinetesi handizonda inini ndiripiti sigabhiva tingoma rava pahiti osgala vari isa paripiti tekeni ndiye agadzira iri zibhiti esi basa ita uri pedze sechirwere rega ndishungurudze mafazi ati huya ukurumidze unobva chipo regai ndikurumbidze rangu rengoma ndiachiresi hangoma nanstopunoresi atidi vanokopa endipesi uya kumatop chata unze zvinetesi rengoma ndiachiresi mangoma nanstopunoresi atidi vanokopa endipesi uya kumatop chata unze zvinetesi yeah man, we have taken Skymax Records, we have Boss Kala, big up DJ Sikabi, we have Blessed Touch Records, we have Simblo Touch, we have Jana Isi, we have Embrace Fire, we have Baba Show, Navanchuga Shituku Nechikuru. You are actually Skymax.